Zvakamira sei hama dzangu, kuri sei kwese kwamuri ikoko. Tisati tatanga ka ndiri kukumbirisawo kuti muuye kucomment section uko mutiudzewo kuti muri kutinzwa here tisati taenderera mberi nhaika. Tisati taenderera mberi, uyai comment section mundiudze kuti muri kunatsondinzwa zvakanaka here. Kuri sei kwamuri ikoko vari UK, how is UK today? Australia kuri sei? South Africa muri sei? North Korea muri sei ikoko? Dubai muri sei pa Dubai apo? Ango sei ndi pa Dubai wagwani muri kuzigona sei? Sisi sadi pa South Africa zvakamira sei kuri sei ikoko? Mbire TV zvakamira sei? Mafanzi ese vamwe vasingakwanise kudoma nemazita zvakamira sei kuri sei kwese kwamuri ikoko naika? Uyai tione kuti panani apa. Uyai tione hama dzangu, uyai tione. Uyai neuwandu hwenyu. Titotange live yacho kudai so naika. Ngatiuye neuwandu hwedu hama dzangu, ngatiuye neuwandu, ngatishare link naika. Ngatiudzane naika kuti titotange izvezvi. Panani apo ndicheke tione hapasati pane munhu. Regai tione timbomire 1 2 tione kuti pangakwanise kuuya ani izvezvi. Titotange basa racho naika. Totange basa racho achiri makuseni kudai. Hanzi simbi inorohwa ichapisa. Pane munhu wanapo. Thank you so much hama yangu wauya ku live. Zvakamira sei, waswera sei? Uchida kupinda mustudio, link ndo riri pa comment section iro. Pinda mustudio hama yangu tikurukure nawe yatinaye muzora nhasi naika. Ndinovimba kuti usati wapindawo mustudio uchatanga wambosheyawo link naika. Panani apo 1 2 regai tione kuti zvakamira sei wagwani. Vanhu vacho ngavauye ka. Ngatiuye tione. Panani apo. Regai timboshare link yacho zvakare. Timboishare zvakare kuitira kuti vanhu vaite sei vauye neuwandu hwavo. Naika. Regai tiite tichishare link. Kushare. Ma1 atotangidze. Regai tiite tichishare link. Zvakamira sei Charisma TV? Zvakamira sei kuri sei kuGermany uko? Kuri sei muzora nhasi kuGermany uko tiudzei kuti zvakamira sei? Tizivewo nhaika. Kuri kutonhora here ikoko? Haisi kuno kuti tatonzwa zvedu nezuva. Tanzwa nekupiswa. Ndiri kunatsonzwika here Charisma TV? Ndiri kunzwika here apa? Nyorero comment section uko Charisma ndizive kuti ndiri kunzwika here.
haisi breka here. Ningadai vanhu vasiri kunatsonzwa handi maiziva. So makanyorera comment section munenge magonesesa. Nyorai comment section. Nyorai comment section. Yes. Oh yes, tiri kukunzwai. Boze good. Nhasi irimo mudariromu. Ndakamira kuti vanhu vamboite sei vambowande. Kana vanhu vakauya vakati wandei, tobva tatanga. Nhaika. Ngatipinde mustudio hama dzangu. Oh, hanzi chando snow iri kunaya. Chando. Chando ndo kuti chando ndo kuti nyika dzenhingirinika. Kuti chando ndo kuti nyika dzevarungu. Koiko zvinezvi yasei ndamboita something yasei iko zvezvi ndakunzwika here. Because ndisati ndatanga ndakutanga ndaziva kuti ndakunzwika here. Then ndobva ndazoita sei ndobva ndatanga zvasei haufa. Zvasei. Oh, ndenge ndichimboshare link. Pane munhu wechitatapo. Thank you so much. Uyai neuwandu wenyu hama dzangu. Uyai. Alright. Boze kuti proper. Toda kuti timbokurukure nezvedzimba dziri kunzoda kupazwa idzi kuchitungwiza here. Hanzi dzimba dzingangodarike 11,000 dzingangopazwa, dzakavakwa zvisiri pamutemo munzvimbo dzisingabvumidzwe. Hanzi nzvimbo dzakasiyirwa kuvakwa zvikoro, nzvimbo dzakasiyirwa kuita makuwa, nzvimbo dzakasiyirwawo kuti pachafambawo nererwe, nenzvimbo dzakangodaro dzakasiyana. So toda kuti mutiudzewo maonero enyu kuti munoti kudii hama dzangu. Nhaika muonero wenyu uyai tinzwe maonero enyu. Maonero akasiyana. Nhaika guest hapasati pane guest apo. Ngapaite guest apo 1 apo tione kuti zvakamira sei wagwana. Vanhu vanenge vari kubasa apa. Vanhu vanenge vasiri kuda zvemalive vanhu kutovaona zvangu. Vari kuita sevari kubasa, vari kuita sevari busy. Nhaika regai timboone tione kuti pangauyani nekukasikapo. Ndofunga nyaya yacho maita sei. Ndofunga nyaya yacho musoro wenyaya munawo. Mahuhwa musoro wenyaya. Nhaika regai tione kuti tingawana ani apo. Nhaika titotange zvedu kurova basa sebasa. Panani apo 1 2 panani apo. Vanhu vanenge vari busy. Nhaika ndo maonero angu. So 3 viewers zvakamira sei apo hama dzangu. Ngatipindei mustudio nelink ramuri kuona riri apo riri pacomment section iro. Timbokurukure. Nhaika tizive kuti zvakamira wadi. Unongopressa that link iro, then wobva watopinda mustudio. Tobva tatongo kurukura zvedu
So vanhu vanenge vari busy apa. Vanhu vanenge vari busy, vanenge vasiri kuda zvemustudio, so regai tigumire panapa. Then kana vanhu vasiri busy, tozodzoka zvedu mumustudio. Thank you so much. Ngatisanganeiwo pa next live.